Tino, ndati ndakanyura baby. Ah, ndiri kuita kumerera zvaizvezvi. Kana wanzotaura Tadaswa ndingakanyura zveshuwa. Ndakanyura nani? Unondisatadza kukudza here ndanyura? Eh, amai wada, nyurai, bachenjera kuzochema. Yeah, anonzi Tadiwa Nashe, unonzi Tatodiwa Nashe. Aiwa ndati apa madiwa Nashe. Asikana. Unyatsotadza anozvi explainer. Amai mwana, zveruda izvi. Zvoita sei? Musadhipisa amai mwana. Iwe, apa ndadhipisa zvekuti ayo apa ndadhipisa zvekuti kana ndikangobvisa roko unonzwa senge ndapera. Mẹ ndikuudza yako friend yangu. Ndanyura. Wanchi. Angokubudira bango izia. Zverudo izvi kaizvi mawani. Izvezvi unoona kuti ukuti wakanyura nditi ka. Wakanyura. Chese chaya chakuzoti ita uchaita nditi. Because wakanyura nditi ka. Unomuda zvekuti wakatoperera zvekuti chero. Perera zvekuti haa nyangwe akati hande kwakati kuma 12 ndo sacrifice unobuda. Ko mukazosiwa nemimba mai mwana zvamakaperera. Haambondisiye because ndakatonyura ende iye ndofunga akatonyurawo sezva. Hai. Unoda ndiye anokuda mwana. Unoda asi anokuda. Mira ako ndikuudze zvo baba chaizvozvo. Unogona kuti wakanyura ako eh zvesho unogona wakanyura but ndikuudze chokwadi ka. Uchache unochema right. Vakomana mira ako ndikuudze vakomana unochemedza. Izvozvo wakanyura. Unodana zvese zvauri kuda kuti akuitire, zvese zvauri kuda kuti iwe iye umuitire, unomuitira. Alright. Acharira newe nditi. Okusiya une mimba. Obva atiza. Unoita sei? Apa unofunga basa hauna. Ndati aiwa chimbonyatsonditaurira apa. Iwe uri single zvelove unozoziva sei? Mama tatombopindawo ndosaka iwe wangapinda wakabuda bhozi wausahendla nekei. Ebo. Manje ndikuita kumubata zvakanakisisa zvokuti haye haapukunyuke. Panofiwa. Ah kuda kungoti nzvee panofiwa. Hakusi kupenga kugara tiri single mai. Nekuti ndakarwadziswa manje ndinenge ndongorwadzisa. Ukatozorwadziswa uchazozviona kuti Tindo anga ari right paiti ndiri single. Hayi nina umira ndikuze nina hangu uyu akandiramba Tadiwa. Aiwa ndati ndiri kukita. Sada. Ndinofa hangu. Ah because nda ai ndokuzopedzera makupinda mabhawa masiwa nevana. Uyu uyu hazvisomboita ndimurambo. Kana kuti iye andirambe. Uyu nyange kusvika ndazororwa nemumwe adiwa nevabereki vangu anoramba ari mukomana wangu chete forever. Akati haachade zvekusatoda alright alright izvezvi wati unomuteera kana ndinoita zvese zvaunoita kuti adzoka handiti ko akanzi abuda aenda abroad kana kuti let's say UK unoteera iwo ona hauna kana cent kana do zvaro hauna Anoenda kuUK kunetesa. Apa masiwa nemwana mainhiya modini zvino pakutopa vabereki dambudziko kare kuti vachengete zimukuru. Asi une plan. Asina baba. Baba wakaenda Joni, iyo Joni yakazouya kai. Une plan, unoziva ndatombona video yekuti ukadiyesa munhu akude anotozozviona. Ha une plan chimama. Aiwa apa makaipa. But hey nemanyuriro andaka ai ha kunetsa kuwi. Zvinorwadza kuti umboita kakuregedzera kakuda munhu waunoda zvinotorwadza but zvine zvekutodzama kutraya waiziva. Toita maitiro kutoti musanyure zvenyu ngozi mukunyura ndomupedzera nemimba. Apa ndagara ndakanyura kare. Oti mimba. Pamwe ane chirwere. Plus mwana mwana achazadzwa futi chirwere. Aiwa totesta. Asi ah hanzi unyatsoziva asi hayi ndanyura. Mati makanyura amai kwakati hatispi hanti hatoende. Ndomuteera netsoka. Kupi kona? Amai mwana mukuzoita ari kupinda mudhorani. Ah ndinotsvaga. Muri kuzoita ari kupinda mudhorani. Asi zvautaura tino ndonyatsozvinzwa ka but kana utongozvipira kuti apa paewa nyange munguva ndopinda zvinozonetsa utozozvidzora mumashure. Kana like kana wanzi uri kufa mangwana hapana pane paungati Mwari handisi kuda kufa mangwana here. Amai mwana. Inini ndakuudza ndakuudza. Chero zvandikutaura kana kuti uchangoramba kuchiendera but zvaMwari chazochema nini mangwana ndakuudza. It's not like I'm kuteerera ndikutoteerera advice yako but Tindo ndati ndadhipisa alright ndoti chiiko. Alright wakadhipisa iye haana kudhipisa muchaita sei? Apa wakati ndimhofu. Ah baba. Ah. Mahura ada mhofu ndozvandakangonzwawo. Ah muchaita sei? Ndichambozama but ah because vanhu wobva wakamitiswa nendo yekunyura Tindo. Andikuudza ndine friend yangu yandatamba nayo anga akanyura pamufesi wake kunyura handikunyepa mwana wake ane mwana izvozvi mwana wake arikugara nagogo. Shit hayi ini mama wangu aigara vachiondiudza everyday kuti ini handitodi tuvana tusina baba. Ona ka zviri nani ka roorwa nemunhu ka waane chekuita mukati meupenyu ka auganzirwe nemunhu cha. Saka apa ndotsvaga basa ra. Unoona ndakanyura daro ndotsvaga basa. Mama kutotsvaga basa kushanda kana wanzi waane mimba kana chika. Unokwanisa kuchengeta mwana wako. Hauzoti zvese kuna mai, ndiitirei mama, ndiitirei, 'cause uchada tanga kuti kutsvaga basa nenhumbu. Anobvuma kuti munhu alright, vashoma vanoda vanhu kuti vashandirwe nemunhu Ah, ane nhumbu. Sure. Papo nepoint. Ainda kutombozvidzora mafeelings. Kana hangu kuri kurambana nedu, torambana. Hausi kuzvionawo zviri nani? Yeah, so guys, tiri kuti musanyure Ah, waita murudo. basa, waita basa. Tiri Waita basa kuti neadvice. musanyure. Ndanyura. Ah, thank you, thank you. Munonyura, musanyure, munonyura, musanyure. Ndatodzidza lesson, handichatonyure murudo. Hayi, waita basa. Unozonyura.